Nasi. Ndio utozwa nyama ya njoti tukuifa basi. Haleluya. Encho. Hani. Hani.
Chaizo kubasirai. Ndikuzokudakara maningi. Saka mamuti mkuwasei. Ndikutozokutodakara nezvaizwa panapa. Mamuchifungira here. Ndanga ndisafungira kuti pungaizwa here panapa. Mamuchifunga here kuti ndimi chasharwa kunzi muvaki. Ndanga ndisafungiri. Ndanga ndisafungiri. Eti Mwari waita kudaka ke. Watinganisa kudai. Ndanga ndisafungiri. Zvanga zvitori kure neni. Ndikata ndipunga ndingavaki papa. Vamwe tokata inovhiya. Ndakata inovhiya ndokuti kai inosvika. Peradona. Alright. Kai inosvika. Ndakata andira temba nazvini. Muchita ana temba. Andira gonda nazvo. Saka zvivaona tadzoka kamukwasi. Ndotozokutofara maningi. Ndozokutofara maningi. Moda kuti kudii kune vanhu vachada kukubatsirai. Vantu vanoda kundibatsira. Chivana unga vana shodi checho. Mbovatendai. Chivana unga vana shodi checho. Hanzi mbotendai kuti ndinokutendai nekuchandibatsira kwamuchaita. Kudini? Handisi vanhu vachazoda kukubatsirai. Voda kubongiwa. Kuvatenda. Mumbovabonga. Ngari ndomutenda zvezvakadini chaizvo Mwari baba Jehovha Mwari baba navantu vanoda kuzondibatsira ndavahambe nenjira kai Mwari baba vasadhivana vanhu Mwari baba ndingati ndikumbira ndipapo Mwari ndandiregere kutaza kangu Mwari baba amen. Alright. Saka iko zvinoizvi takumboita kuti tione kuti imba yenyu ichaiswa papi, toilet ichaiswepi nekicheni. Ari makari muona imba yekuvata neimba yekubikira. Netoilet ichakuisirai toilet. Mwari mudakuzwe. Kumusikizisi. Ndakuzwe. Ndakuzwe Mwari. Ndozviripo. Saka bhirida mamuonere. Bhirida mamuonere watakandotambira zuro kuchiriza. Andira kumuona. Vari apawo vakaita sechikomana vane badza vari kubvisa zvitina. Ndobhirida ravo. Saka maona kuti tapfundunyura kaimba yenyu. Kutsazve. Munozvitendera. Ndinozvitendera. Hamuchaidi. Handizoti. Yasakara. Yasakara. Makuona kusakara kwayo nhasi vava mukaoma zvokwadi. Alright. Saka ndizvozvo I think. Saka patakumbopedza uye muchitendawo vachecha nditi vari kutoita kuti vantu vawane simba. Imba tapfusa yanga ikwai. Mati patendere kaya kuti zviitike. Saka hapasina chinhu. Basa rotanga. Uyo mudhuri uyo wakamira uchabviswa zvakare. Saka nhasi panenge pashandwa pano nemapudzi here. Saka tinoda madawo masadza nemapudzi ari matama here nhasi. Nanyamuzi ndamatama. Matama chi? Ndamatama Ndamashaiwa. Ndamatama ndokuti? Ndashaiwa. Muzi ndaura zvotoma. Saka toryei kana mati mashaiwa. So zvichafamba sei? Hatichaziva kuti zvinofamba seiwo. Pasi. Zvepasi chaiwo. Zvichimirani. Iroro. Kumasekeshe. Ndontoreva. Ndikareka kuseka ngotai. Ndatokutana kugusha zvichimirani. Ndototana kugusha zvichimirani. Ndoyanaro.
iroro oraiti chitendai ave nevamwe mucommunity vari kubatsira pano chimbovatenda zvodhanisa munoda sezvandiri kuita izvi tinokutendai vekereke veAFM vauya kuzondibatsira kusakura musha wangu nekuita zvose zvavari kuita izvi tinotenda sisingamboiti masiya misha yenyu mukauya pano kuti muchenese musha wangu ndo zvamunenge kuita iti vakunamata musanamata mbuya taurai kudai kuti maita basa muchiombera maoko aita basa vechechi vanobva kure nekure mavya kuzochenesa pamusha wangu ndanga ndisafungiri umusha ungacheniswa here nemwari amuhambisa mahamba pesa musakuguni masiya musha wenu omaida kuti muchenisawo pamuzi pemu mavya pachimbiya chino kuzokuchenisawo pamuzi wechikosha chinechi asi ndoda mbovhunza panapo pano ndoda kuvhunza musi yandakauya mune hembe iyi hembe dzimwe dziripi iyi ndo yamunofarira chiri kumbawo mangamangawo chiri kumbawo havana sipo alright